Mwakaitwa neamarangi. Aiwa. Sisi tinodakara. Mugwashamwo musingabvunzwi. Tinani zvedu. Ameni. Alright. Marangi. Baba. Marangi. Iya bata wa watatuka. Marangi village headman. Jameson wano watatu. Village head wedu ndizvona na James Marangi. Kosani ndizvona. Story. Village head Sende. Marangi. Nyaya yako ndakazoona village head Chitende. Sani. Uya ne James. Court order. Yotaura kuti regerai vaite zvavanoda apapo. Handiri unopazwa. Asi dzakaende kuChipinge. Dzeide kuona provincial magistrate. Hatizi kuzomuona. Takazoona advocate umweni. Tomubvunza kuti ndizvo here zvinoizwa. Kuti munhu unojamba headman. Unoamba wobwizuka. Wouya kwachifu kwacho. Adaizwa. Wobwizuka. Yonini someone ichiti musi wa1 which is today. Yotaura kuti aiwa. Sisi takatodini. Takatotonga kare. Ndinopazwa. Ndakabvunza ndikati kubvira nasi. Iwewe zvotaura kuti nyaya yega ichabude kumaruzevha. Dzichaende kwaMagistrate. Hatichatongi isusu. Tongweda pasina. Vakaedza kubwembwerera kutenderera ichitenderera. Wakazoenda kwaona kuti no. Zviro zvinofanira kunga zvakaizwa neurimi. Handinopazwa. Saka nasi ndiri munjira ngazwi waende kuprison. Handinoziva. District magistrate wakazwi waende kuprison. Saka takati isusu tichade kuona provincial magistrate. Tozwisise kuti judgment yakamboiswa majaji rei. Asikazi kumbotraiwa ndi headman. Eirambireyo. Asikazi kutraiwa ndi mambo. Eirambireyo. Zvakaite zvokudini. Kucrossa kwaakaite bridge racho. Kunotenderwa here zviri mutraditional leaders act here papi pacho. Saka taiti namasi ndakamutaura headman anoikwa headman chivhunze ari kumukwesera chivhunzo because vavairi manje wekwasiekaya maonini Ngorima naChitende nemunhu waKwestone vese vari ungatei vari kujambe protocol. Saka hazvinei tichaedza nepetinogona. Handiti second summon yakaenda ndizvo. Muisire Masamon akaenda ngekutanga. Hallelujah, sorry. Ngekutanga kwakaenda. Ngatiti ngekutanga. Patsamba kunyora kwenyu mabharani. Asi ndinoti ngechipiri pakuti pandakaende kwa Changamire ndichiende kotaure nyaya yangu. Vakaribva vatofona ipapo vechifonera headman. Vakati ndiitaurireiwo Achitende kuti tisangane musi wa8 panapa. Tizwe nyaya yako. Kutaura kuti isamoni iyo. Asi ngendaya kuti kwanga kwasara mazuva mashoma hazvizi kuzooneke mukana wekuti kuende bepa. Yakaenda iri phone. Ndinotaura kuti ndondairi kuti headman hevari pano vanganditsigira wapano. Takauya pano tichito expect kusangana nawo vanhu vavo. Vakafeira. Headman yakambofika here. Kwa headman takaenda. Ndinotenda ngekuti ine summon here kwavari. Akaenda masamoni asikaperi. Ndinotenda ngekuti headman vatori pano. Saka tiri kuda kuchizoti manje headman muzotubvirawo masamon emwakaita ikoko kuti ozonzi headman wakapedza mastage yake, mambo wapedza mastage yake, ogume pakuti munhu eitodzingwa hake kwazvinazvo. Saka kutaura kwamambo yes tingati ngerechitu asi pamutemo ngerekutanga. Ngekuti vemuromo havatendi kuti vakagona ngemuromo asi masamoni emapepa ndiwo zvinoreva kuti takatozweyo isusu kuti judgment yakanyaiswa asi kana vadaidzwa vakasauya itori ndabva chezvayo. Saka imwimwi chechimboasonai muone kuti
atoramba echiuya venyati vari right asi vedaidze kwamamuke Simon anoende koanza kuti tauya pano nyaya yakamire kudai isusu tine mastendi edu ngeyakati kandirira saka kutorambe kuuya kudare indava zvinyari kuti vanoti nyaya yakatongwa kwavanoti yakatongwa. Isusu handirambi zvinobhuya asi dambudziko rangu riri pakuti handiti mwazwa Changamire vati vakagumirwa ndisabhuku vangu inini zvoitaura kuti madhays avanenge veizonga vayotiningirani vanomanzvenga vozoitawo avo anonge ari kusaiti yavanonga veishandisa. Saka ansa yavakapuwa handichazii vakapuwa ngemhondoro kuti havana kuuyeko vakatouya netsamba yekuti nyaya yakatongwa kwaMajor Street. Saka hatichasaka tisikawe nyaya muridzi wemunhu haazii uri in favor yani yaPosani James zveibhuye kuti veibva apapo vakatouya neorder ndiri kuzvizwa zveibhuye kuti veibva kotaura namambo zveibhuye kuti veibve kumhondoro vakatoti tapedzani votoenderera mberi nemushando iyi Toda kuchitozwa ndiwe iwo vari kushanda vari kushanda vakatongana naye vachona hapana ndaiuya nemapepa anodhindwa ndichief kuende kuronini. Saka iye wakauya asikazivi kuti kwaanoda kudzakira kwacho kwete kwachief ngepari wochiona isusu todzaka pandina vandainga nawo ndodzaka kuti toenda pachief pachifa ini handisi kunga ndakasike kutoona kuti ndiye chitendeo ndakando mumweni wochiso nditi iwe ndi chitendeo ndati tichaona tosvika pachief patakara wobudise mapepa ake ayani opachief chief utarisa mapepa aya yeah. Iwewe unaendesa mapepa aya kukoti unaendesa noti kudini kukoti wauya here kunyaya yako masamoni akauya kwauri iwe iro resamoni waatenda remswawana kuti ine ndakanoti no unoona zvauri kuita ende chiona apo wakasaina apo nimabharani wekoti hazvisi kusvika kuna Major Street. Tika unoona here kuti nyaya yawaita iyi mambo akamuruka pano kuendei uyu wakanyore wakasaine pepa rinei eiti ngazvimire zvese izvozvo uyu uri right imhosa unodzingwe basa hazvitenderwi aina kusvika kwaMajor Street zviro zvavo zvese ngezvemari vosvika mapipi aya vobvisiswe mari woite zvaanotaura apapo wotonyora njira zvaanonyora apapo wobuda woenda woti ndizvo. Saka nyaya iyo iyi kune mhosva yakakura sematauro ari kuita chief iwowo hakuna nyaya inotongwe kukoti pasina pepa ranyorwa ichief kuti nyaya ino takaitonga taikorera saka taunza kudare riri pamusoro pedu hakuna. Saka avo vane mhosva yekutora mapepa anobve kunyaya dzetotwa akutaura kuti isusu hatichina basa tinofanira kuita wona ndiwo vakufanira kuita basa iro toyamire iyoyo chiti hai zvotaura kuti matare aya haachina mabasa here wakazwi enda uzondifonera turakita rakaende kotsika makuwa amarange wasvika undifonere ungadii kuti pakaizwe izvozvo zvakashata ndakatuma mapurisa kangana ndakatuma mapurisa kangana echiuyapo uri kunyepa iwe uchiti pane tii iri pano ngati tii iripo ndikati iri pano ndakatuma mupurisa ndakatuma mupurisa hapana yoniti hapana tii yakasimwapo ende baba ako iwewe vaizope muridzi westendi une makuwa aripo ndiye muridzi westendi baba ako aizotore uyu munhu munyowani saka nemunhu akatanga kugarepo une makuwa aripo ndiye muridzi westendi iyena guwa rababa ake riri rababa ake riri kuri guwa oraiti kunze kweizvozvo mwana wake chaiye wakafunde chikora chekuri nemuzukuru wake uri kufunde kuri munhu unogara kwamapfungwana vanhu vana vake vari kufunde kuKambani kwaishanda izvo zvinge kuti wapenjenwa wane 2 years akapenjenwa vakuchitsvaka pekugara permanent ochiti ndoikogara kwamaranga ochitange kukurire pekuri. Saka dambudziko rendinaro ngerekuti pendakubva kwatamandai kusvika panapa ndinoshandisa $50 tiri 3 kudai transport ndioneiwo dare kuti $50 teingouya trip yega yega ndinoionawo pari kujoni kwacho ndakabveyo ngekugudhuswa ndivo vanditi chimbi uye kuchipinge kukoti
handisati ndashanda, ndosaka ndanga ndakakumbira mazuva anokumbira kumboshanda iro zviriyo zvinozode mari, zvikazi uya uende kukoti. Ndopandakazouya paya musi wa4 ndichisvike kuzoya musi wa5 kwenyu headman, handichina mari, $50 trip yega yega ndinoionawo pari ndakagara. Unoona Vona vasikauya izwa unoona Marangi, chakashata maningi apa ngechekuti nyaya ineyi yakatanga iri kwaChitende nekwa headman, isingapipeti, isingaiti flower. Handinoziva ruva riya ringaramba rakadaiwo rinooma rakadaro. Yaifanira kudaro yakadini, yakabuda. Tikatarise court order yakanyorwa yemusi wa27 December. Unazozwa inga usati wauya kuno, wazviona. Saka isusu we are trying to dish that case out of the mess yamwanga makaita kare. Unazozwa mwaita mwega naSabhuku, Sabhuku otoende kosapote waaisa uya kwakunyore pepa raakadhinda iye kusapote kuti zvinotaura uyu stolo ndizvo ngewepo. Saka isusu tinoti unotoita patient Marangi, tiaise second summon, handiti tichaise third summon. Ndatodhinda panapa yakutonyorwa. Obviously handitongatotaura kuti titakapedza auyi futi. Aiwa zvakanaka izvozvo, usatye izvozvo iwewe usati folta iwe. Iwe usatopeka iwewe. Uchazoona kuti uchashatirwa ngenyaya ndiani, ndiye ucharemerwa ndiyo taedza. Alright, ngatiti isusu pepa riya rinoti kwai pakachitoshandwa pakapera zvinonga zvatonaka, unonga kuzwiwo Marangi wanga uri kuri nguva yeshe, ngekuti handiti mwakavape order yekuti ngavamire. Asi havana Marangi, ndakabvunza Chitende paakauya nepepa iri kwaMuzviti. Wabazwa, ndakamuti iwe Chitende nditaurire paMarangi pakambobviwa here? Wabazwa, uchoti mwii, ndikazi hapana kumbobviwa. Ndikandiani wakasara aripo. Ndingazi mukunda wacho wanga aripo. Ndikati ko apa ke apa pasitole apa ndiani wanga aripo. Ndingazi panga pasina munhu, asi pane magumtree akura akafeme kudai. Wasozvizwa. Saka toti magumtree wakuti magumtree achati PT magumtree. Ndikati dai kuri kureketa zviya tiri kutaura ngemayoni ekwayoni, makuwa ekwaMarangi, hatisi kuzwa ngemakuwa ekwasitole. Saka kesi yako iwewe inotaura kuti hausi kuhamba wechione magarire enzvimbo yawakape munhuwo. Andinombazwa, ndopandakamuti chienda woona kuti road rakavhurwa harisi kuhamba ngepadai pemakuwa here ekwaMarangi. Ngandifonere kana wasvika up to now asati afoni. Afoni aiwa ndinocherengera iwewe. Unozviziva kuti Marinda ngekuti ngezvekunyepa here. Takatuma mapurisi, takakumbira headman kuti vatume vatumwa vavo, vakaenda vakaona. Muri kupazwa, vakaenda kotarise tea vakasaka kuiona, vakatarise pakapfundumudzwa dando panorare munhu kusvikira nhasi kubva muna 97 havana kupaonaba. Izvozvi ndo paitwe foundation ye5 rooms vatopedza kusatirei. Inooneka kuti yaakwa nyamashi. Saka dambudziko riripo manje ngerekuti handini ndakapiwa peace order inini. Kuswera nezuro ndaitoteme basha munzvimbo mwomwo rekuti ndinasire chitaya chekuisa magwere totarisirwa nangaoma mumunda. Mushandi wacho unozi ngaashandepo wachowo Jerry uya watakataura unanga uya wakaende kotware basha rangu riya ribviseyo kotsvete kwakatsveta kudhuze nekumuzi wangu kuti andifaniri kukutemewo basha kundau iyoyo. Saka handiri pana pazvinenge I am so worried kuti alright, saka kuti akagurugwe nzvimbo kambogurugwe kusvikirepi. Yes. Question yacho yakapuwa yakachizwi svike kuri. Handichazvizi munzvimbo mwana babangu. Handizvizi, ndosaka ndichichema kuti haina vanotendai kukoti kwaMuzviti. Uriyo here kwaMuzviti unoziye makuwaba ana babangu kwaari. Uriyo here unokuziya. Alright, kuti kweizwi wagare mumunda mwana babangu kozwi potenderedzwa kudai iportion yapuwa iyi. Area yeshe iri apa inge ana babangu. Uchade kochere mvura, achachera ina nditi kusaura ana babangu. Ndoitawo order yekuti asagumeyo.
unofanira kutoisawo mugodhi umu nehuni muyadhi mwake muya mwakazopuwa muyana asabude wabude inototomangarana kuti zviriyo kwamunochera imwe mugodhi tinochera budzi haasi kutaura kuti kai hai pane mugodhi, unotaura kuti paaiswa kuti pasina mvura pasina huni unofanira kudzionera apapo, hafaniri kuuye kutware bashara ndateme mugwasha inini rendau ino raizivikanwa kuti ngeyekwamaranga ena kuti ino kwakazi kwakwa mungomana zona ndinoreketa zviro zvazona basharo ndakatorirangwa ndakarisiya rakatwara iwe kotsvete kudhuze nechibaya changu roiri ndakariramwa iye Posani James Stole ndiye muridzi westand ndiye wakapuwapo kana kuti Posani James wakanyorwa papepa kuti ndiye muridzi westand asi isusu teizwa through investigation yambobhuye mbondoro yayi mwana wamwanasikana wake unogara kumasvingo anoda kuisa panzvimbo yekuti gara panzvimbo yangu ena unogara kwamapfungwana samoni yeibva yeienda naheadman purisa rakabva unono riarena wakaendeserwe kwamapfungwana kwaanogara kunova ndiko kune musha wake unogara kwamapfungwana munhu waagari kwachitenda saka vakuda kuita izwai munanditsvakirawo dai mungakwanisi kuti mungaone how you can get telephone number yachitende tinayo munayo ya ndoda kuti ndiziye full name futi yemunhuwo unogarapo wacho yeishanda unoti unoda kugarepo Stole anoti ndiye uripozve Stole wacho pana Stole Jerry asai kwazisa ndive mapepa are pana Jeremiah Stole ndiye wakati ndini chigara ndimo chepanapa ndindakatanga kugara ndinoziva ugari hwepanapa ari sekuru asabhuku chitende mapaura ndiwo Jerry unowu ndiye controller waanhu anapa ndiye unotovati indai kuti purisa rakatumwa rakaenda nesamoni yekupedzisira iri aripo purisa iri rakatotaurirwa kuti hai munhu unopa masimba ndiani ngevariyo vanofonere baba epanapa kuti hambai todini toite zvakati nezvakati baba vochitosimuka kuti vananga vafonerwa mpurisa wakauyeyo ndandakamuti auye wakatoronzerwa kuti haiwe isusu hatitorina ukama nemunhu akambotanga kugara pano unotaurwawo kuzi ndimukoma wangu ndimukoma wangu ukama uripo ngokungozwi ndisitone nasitone haisi hama nehama mukadzi waJames wakarekete kudaro kune purisa ramwakatuma changamiri waitogarepo waenda kuita ndimukoma wake hatorina neukama kana vanhu vanonga vari muland dispute kana vaita two munhu ukazoona mumwe munhu akauya later than 1983 iye nawo unoiswa imwi mu1983 mwanga mwatapo isusu hatizogara 1983 ari kumutsanangurire zvinotaura mutemo iyena auya manje imwi mwanga Jeremiah Stole ndiye sekuru wachona ndiye unoti ndiniwe ndakatanga kugara pano 1985 hani muri kuona wakati ndakatanga kugara 1985 Jeremiah Stole ndiye unoti ndini ndinoziya ngezvazvo paakaendeswe kudare kwaheadman kwachivhunze akarambe kuenda koti yekutanga echiti kwazi taitsvakawo ndodha inoziya ngezvepo ndiyo iyi ya1985 inini ndechizoya panapa nechitupa chababa angu ichi cha17 October 1910 ndiri kupikisana netsamba inoti 1985 ungakurira 1910 pakanyorwa kuzi Chief Mutema kuti takadonhwa ngemvura tiri panapa zuva riya pakanyorwa kuzi Chief Mutema Kurol pozwi Chitende date not 17 October 1910 kugarapo pozozwi dhodha rinomirira rinoziya ngezvepangira 85 tiye tinokumbirawo kuerengerwa makore kuti kubva muna 1910 baba angu aberekwa eiberekwa ndibabawo ainge ari a19 anani baba angu ainge a19 anani aibare muntu 1910 ena wazoyeko garepo 1985 kuti unoziya zveshe baba ere ndokutambuza musaite bhibu nemadocuments akanaka phone number ndiani kwati yachitende unayo phone number yachitende nayo marange nakumbira kuti unayo tinotenderwa kumbira vafana vamika dambudziko ndirikunanga manje chibhuya kuti dambudziko redu isusu anhu atema ngerekuti hatina mari
uzondaura tinokora kuita zviro zvimweni ngekushaya chii zviro zviri easy. Nyaya ndeyekwamambo inotore nguva yakareba, asi mambo akabatsirwa ngeloya hapana mune you have evidence inopera eversopo inorivheswa ngeloya nyaya iyoyi, asi ngekuti hatina chini mari totomboteera protocol yekuteera mamboyo isikadhuri, asi the shortest method is to engage a lawyer because you have necessary documents dzinokusapotai. Saka mari hamuna kuti munotya kuuda mari iyoyo ndiyo inotiurayisa baba, ngekuti ukaona uise $50 yebasi basi aitiri pana mazviri hapana chatanambura anoda kuenda vanganai masamu 82. saka iringere munhu umweni aiwa waunga katangikenda mwanyamwanyora katange kwenda tinao bana aya kutanga aripo aya ndio tu zvinoenda zvichichiva aya kutanga ngani wani inofana kusara inofana kuwa imwe usara newali aya ndio andakaenda na waya anowekwa mambo awa zvaanoita awa kare Dojipondora tete Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojipondora tete